vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi inini ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 25 years ekuberekwa. Ndinoraramirawo ndiri kuno kuSouth Africa kunzvimbo yePretoria, but ndakatanga zvangu ndichagara nevamwe sisi vangu, but I did not want to mention of the place where I was staying because ndinotya kuti zvimwe kuda vanozoteererawo confession yangu. So inini nyaya yangu yakamira yakadai. So ndakashedzwa naivo sisi vangu kuti ndinge ndichizogara navo mushure mekunge vanzwa kuti ndainge ndiri kushaya zvekuita. Ndakabva ndazongouya ndokubva ndatanga kugara navo. Saka sisi vangu ava vane murume wavo wavanogara naye, but vakangosangana naye murume wavo uyu munomu muSouth Africa. Zvisinei vakabva vanditumidzira mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuuya kunoku. Rwendo rwainge rwakanaka uye rwakandiitira nyore kusvika ndazosvika kuna sisi vangu nabanguru. Ndakagamuchirwa zvakanaka zvekuti neni handina kana chandakamboshora. Takagara kwemazuva akati wandei anogona kusvika mavhiki maviri vachiti vainge vachinditsvakira basa. Banguru ndivo vakazoya vachiti, mainini ndakuwanirai basa rekuti munge muchishanda, asi muchange muchizoshanda muchidzoka pamba kana muchinge machaisa. Zvadaro ndakabvumirana navo uye sisi vangu vakafarawo nazvo. Ndakabva ndatanga kuenda kubasa zvakanaka, asi chaindishamisa ndechikuti banguru vaingoita maactions asinganzwisisiki, asi ndaitoona kutoti sisi vangu havana kana chavari kuona. Ndakabva ndagara kwemwedzi umwe chete. Takati tabata mwedzi wepiri, banguru ava vakabva vatanga kundigarira muroad. Vaiti paya pandinenge ndabva kubasa ndaiwana vakagara pane kamwe kadombo kainge kari paside peroad. So inini mafirst days ndaingofunga kuti kuda vane madeals avo nevamwe varume avanenge vachida kuita, asi chaindinetsa vaindidedza ndoramba kuenda. But wainyatsoona kuti kundishedza uku hakusi kwega. Munongozivawo kuti vakadzi tinonyatsokuona kuti munhu uyu ari kundida asi ari kushaya pekutangira. Ndozvaiitika ipapo. Ndakati nerimwe zuva ndichibva kubasa kwangu hangu semazuva ose, ndakabva ndazviwanikidza zvekare banguru vainge vakagara muroad chaimo. Handizivi kuti kuda vakangonditi vandiona ndokutogara muroad. So ndakavamhoresa semazuva ose, tikakurukura paya ndikati handei kanidhiya handei kumba. Banguru vangu havana kudaira, vakangoramba vakandinyararira vachirakidza kuti vainge vakaboekana. Ndakabva ndadarika paya. Saka ivo vakabva vazondibata. Vakati vandibata kudaro ndokubva vazondidhonzera kumashure. Ndakazama kuzvibvisa maoko avo, asi ndakakurirwa simba kusvika vachizonondidhonzera muchisango muya. Vakabva vatanga kutaura neni vachindinyengerera. Mind you mukoma, kubva zvandainge ndakabva kumurume ndainge ndava ne3 months ndigere kuZim. Pandakazouya kunoku then ndakagara zvekare nguva yakati rebei ndisingazivi chinonzi munhurume. Apa ivo manje vakabva vazonondibata pamapressure points ekuti ndakashaya kuti ndoita sei mukomanashi, because the more yavairamba vachingondibata the more yandainge ndava kunzwa kuti zvainge zvava kundinakidza. Ivo vakabva vati wakanaka and you do not deserve kuti unge uchiitirwa bonde musango. Saka ivo vakabva vangoti ndikuda kuti tinge tichienda kunozviitira kumba. Saka ivo sisi vaitoita zvokutouya kuzotosiwa nemotikari yekubasa kwavo, because ivo sisi vanoshanda kubhekari. Saka sometimes sisi vaitomboya kana kuma 11 mukoma. Apa inini navo banguru ava tinenge tingori tega kudaro. Saka tikabva tazodzokera manje kumba ndokubva ivo vazongoita sekunge vandi-ignore, vakabva vazobuda. At that time mukoma ndainge ndichitambudzika because I wanted a new phone. Vakabva vadzoka neimwe phone vakanditi vainge vatenga phone iyi muvakomana. Saka pavakandipa gift iyi yefone, munongoziva isusu vanhukadzi kuti pane zvinozongoitika kwatiri kudai. Saka vakazonditi ndichibika paya ndikazongokaruka munhu andimbundikira. Vakabva vangoti tiri kungotamba chiramo, asi chakandishungurudza ndiye kuti mukoma
ndakabva ndatanga kuita bonde navo bankuru ava ndokubva ndanyarara. Mukoma ndakagara ndichienda kubasa, sisi vasina chavainge vachiziva zvavo, kuzosvika ndichizotiza because ndakaona kuti zvainge zvisina kunaka zvandainge ndakaita. Chakazondishungurudza inyaya yekuti ndakabva ndadarika mwedzi wangu wekugeza. Pakutanga ndakamboda pakutanga ndakangoti kuda kungodarikirawo, ndokubva tabata mwedzi wechipiri, ndokubva ndadarikira futi wetatu. Ndizvozvo munoziva hana yangu yakarohwa nehana because ndaitoziva kuti munhu akadarika kuenda kunguva yake wakangorara nemurume chete inenge iri nhumbu. Ndakaramba mukoma Nashi ndigere pamba apa ndichienda zvangu kubasa. Vaiti vakandibvunza kuti nhai mainini, mazuva ano wai mungori low, wai musiri kukwanisa kuva free sezvamaimboita. Ndaitadza kana kuva pindura. Ndaimboti kana ndikatanga kufunga nezvavo Sisi vasipo, ndaibva ndatanga kuchema kusvika ndichizonozvinyaradza. Asi bankuru vangu mukoma vainge vachitongoti iwewe uchazova mukadzi wangu, iwewe uchazova mukadzi wangu. Mukoma ndopa ndakabva ndazotiza paya, ndikabva ndazouya kunoku kuPretoria. Saka pandakauya kunoku kuPretoria ndakabva ndazotanga kudana nawo neumwe murume, but inini nemurume uyu takadzidza tose ndokubva tazosangana, ende akatongosangana neni ndiri paDesperate Times chaiyo. Iye ainge atori panzara pekuda mukadzi, ende kubva zvaakauya kunoku kuSouth Africa taigara tichingoti irombe because haana kana kuzombogara akadzoka kumusha. Akauya kunoku kuJoni mukoma, that was like was kudhara. Saka inini akazoti atanga kutaura neni paFacebook, ndokubva ndamudza kuti ndiri muJoni. Akandibvunza kuti ndainge ndiripi, akabva ati iwe pauri padhuze nePretoria, zvinoita here kuti ndinge ndichiuya kuzokutora. Ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu at least ndinokwanisa kutomupa nhumbu iyi nezvimwe zvaainge achindiudza kuti agara nevanhu vakati one day no mwana no nothing. Ndokubva ndati alright, it is fine, uya unditore. Saka akabva azouya mukoma, but dzimwe pfungwa manje ndakazoti ndatanga kugara naye ndichionawo situation yake because mukoma, even though vanhu kumusha uko vakati vanhu vasingadzoki kumusha vane urombe, but anotongozvitambudzikira, anotongozviraramira zvake nemapeace job, and mapeace job acho aanoita mukoma haamupi mari yakati one day. Tinotongozvigarirawo mukamukuku zvedu kangori nekamubhedha nekaTV chete. Saka ndakazoti ndaona situation iyi ndikati uyu kuti ndinge ndichimuchengetesa mwana asiri wake ndinenge ndichitongomuitirawo utsinye kuitira mweya waMwari utsinye. Ndomba ndakabva ndazofunga zvekutenga mapiritsi eabortion. Asi ndaingoti pose pandinenge ndafunga kuda kumanwa mukoma ndaibva ndatanga kuchema kuzonosvika one day ndichizozvipa zvivindi. Ndakabva ndazvipa zvivindi ndikabva ndati panapa ndava kutongomanwa. Ndakamanwa mukoma Nashi, but hapana kana chakamboitika. Ndakatotaura neimwe friend yangu ndikamubvunza kuti iwe kana wanwa mapiritsi eabortion zvinotora nguva yakareba sei kuti utange kuzobleedha, nhumbu yacho itange kuzobva? Iye friend yangu yakangonditi as long as chikafu changoendeswa kumwana mapiritsi iwawo anobva atoita kuti unge uchitotanga kutobleedha. But mukoma Nashi zuva rose ndakangoswera kudai, zuva rose ndakangoswera the whole day ndichingoti ndichableedha, nhumbu ichabva, but haina kana kumbogara yabva kuzosvika iye muchinda wangu uyu wandava kugara naye achizodzoka. Saka paakadzoka mukoma akabva atorara neni on top of that. Saka handizivi kuti ndokutsimbira kwaakaiita here kuti isazobva. Ende iye manje akazongoramba ongoti iwe unomboona here kuti madziro ako auri kuita ari kuita achichinja. Ndikabva ndangoita sekunge ndakangopusa like pasina zvandinoziva. Akabva ati ndakangonzwa zvichinzi kana munhu ava nepamuviri anenge aine nhumbu mukoma. Ndokubva ndati saka uchazotenga preg test. Saka preg test iyi akaitenga 2 dzose dzekutanga. Ndaiti kana adzitenga paya ndaibva ndazoenda kutoilet. Ndobva ndazobva kutoilet kuya ndinenge ndiine mvura yandinenge ndakaisa mukavharo kevaseline.
inini ndinenge ndamuti ndikuenda kunoita wet but ndobva ndazongochera mvura ndongoisanganisa netwet turi tushoma kuitira kuti zvinge zvichingokala, so ndobva ndatesta. Akatarisa, saka patori nemapreg test arimo mumba matatu, 2 ose akabuda ari negative. Then yechinumber 3 manje akazoti atenga imwe preg test, ndo yandakabva ndazotesta manje ndichishandisa wet yangu, ende iye akabva afara ari kutozvudza kutoti munhu wangu atori nenhumbu yangu, but that is not the case. Nhumbu iyi ndinoziva muridzi wayo. Muridzi wenhumbu iyi ndibanguru vandakasiya uko. Ngenini pari zvino ndigere zvangu muno muPretoria nemuchinda uyu wandava kugara naye, saka handichazivi kuti ndoita sei. Should I just pretend kuita sekunge mwana uyu ndewake, then kana ndazozvara mwana uyu ndobva ndakasika, ndobva ndamurumura mwana uyu, ndobva ndazomuzvarirawo? Is it a wise decision that I want to make? Please assist me. Kana iyewo ndinotomunzwira tsitsi, anoti kana achindiudza past yake, magarisirano acho aakaita nevamwe vakadzi vekuzimu vaakasangana navo muno muzimu muno muSouth Africa, unotoona kutoti vazhinji vacho vainge vari pakumushandisa, vainge vasingatombodi kumuitira mwana zvachose. But inini I am willing hangu kuti ndinge ndichimuitira mwana. It is just that now handikwanisi kuti ndinge ndichimuitira mwana because already kwandakabva uko ndakatobva ndamitisiwa nabanguru, and ndakazama kuti ndinge ndichibvisa nhumbu yacho, but zvakabva zvaramba. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Pakaipa. Hanzi ndakazama kubvisa nhumbu zvikaramba. Apa muchinda wangu uyu ndikushaura kuti ndongoramba ndichingokontinya here ndichimudza kuti nhumbu iyi ndeyako. Please let us speak with her in the comment section. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kureururawo izvo zvatakaita as a family. Mukoma, I never thought kuti my dad was going to end up doing the stuff that he did, but I just saw kuti vanhu vanokwanisa kutonge vachitoenda kuchurch but vanenge vatori nemweya yavo yakashata. My dad ivo vakangotanga kuboyekana. This was after imwe cousin yangu aenda ku-UK, ndo pakatanga muromo, ipapo pakatanga pamuromo, because ivo vakabva vazotukana nemukoma wavo, vakakumbira bankuru mari. Then ivo bankuru ameno kamwe kakupindura kavakangoita kayake kuti iko zvino kama vakungogara muchitikumbira mari nekuda kwekuti musikana ava kuchando uko. So I don't know kuti if ivo bankuru vainge vachijoka here kana kuti vainge vachida kusvotesa ivo baba vangu, because vakabva vazosenda zvekare imwe message, but vakasenda message iyi kuna amai vangu vachiti mainini maizviona kazviya zvataikuudzai paya vana tichikuudzai kuti vana ava munofanira kuti musava spoiler. Iko zvino wangu mwana munoona kuti marriage yake ndo yakazoita kuti inge ichizomusvitsa ku-UK. Vana vanoda kurayirwa ava, noti kubatwa sezai. Saka izvi zvakabva zvazobohwa baba vangu. Baba namama I'm pretty sure kuti vakabva vazotanga kufamba. Isuwo hatina kana chatakamboudzwa, takazotoudzwawo on this other night apo pavakangotidana vakati tinge tichiuya kudining. I was in my spare bedroom zvekare nemasiblings angu, umwe nomwe ainge ari kuspare kwake. Ndokubva tazouya kudining kuya ndokubva tazouya kudining mushure mekunge vabereki vatisendera message. Takaenda kuya mukoma. To my surprise, I then found baba vangu vakagara pasi, not on the couches, and this was like the first time tazonzi tinge tichigarawo pasi, but takabva tagara in a circle. Baba vaingoita zvokungotaura nesu nema actions. Then amai vakabva vazonzi nababa vange vachizoenda kunotora whatever zvainge zviri mubedroom, the bag. Mama ndokubva vazoenda kubedroom. Pavakangodzoka mukoma ndakatanga kunzwa kunhuhwa mushonga, ndikabva ndatoziva kutoti apa pane zvimwe zvinhu zvainge zvichida kuitwa chete. Then mama vakabva vazovhura chisechero chechiya
Chisikyo ichi chainge chine rimwe zihari mukoma. Mukati mehari umu mainge muine ruva rainge ririmo nemvura, but yainge iri shomanana. And to my surprise, mama pavakazovhura rimwe zip, because chibhegi ichi chainge, muona zviya zvima laptop bags zvakaita zvima satchel zviya ndo mavainge vakaisa hari yacho iyoyo. Vakabva vazovhura rimwe zip ndokubva vazoburitsa picture rasisi vangu avo variko kuUK. Vakabva vatora picture riya zvese nehari iya, vakabva vazozvigadzika vakapfugama pamberi pababa vangu. Then she came and she rejoined the circle. Then vakabva vazotanga kudeketera vachishandisa mutupo wedu. Then vakabva vazotuma munin'ina wangu kalast born kuti kange kachibvarura picture rasisi vedu avo vari kuUK. Then kakabva kazonzi kange kachisimudza hari iya. Then kobva kazoiwisidzira pasi, hari iyi ikabva yatsemuka kuita mapisi. Baba vangu vakabva vazosimudza ruva riya nemuromo wavo ndokubva vazobuda panze. Mangwana acho makuseni takamuka mukoma tikaona kuti baba namama vainge vadzvara ruva iroro, but vakaridzvara kugarden kwedu kuseri ruva iri. Ende baba namama vanoti kana vachinodiridzira ruva iri vanonodiridzira vari vose, ende vanongozviita usiku. Kana kwasviba vanhu paya pavanenge vava kusafamba ndo pavanobva vabuda mumba vobva vaenda vobva vanodiridzira ruva iri. Vakazonhongerera zvimapieces zvehari iya iyo yainge yatsemuka ndokubva vazobuda nazvo panze. But mangwana acho makuseni nekamunin'ina kangu takafamba tikatenderera chivanze chose tichitsvaka zvinhu zviya ndokubva tazvishaya. Izviwo ndo zvatakaitira sisi vangu vari kuUK. I'm still very young, but I see kuti zvinhu zvatakaita izvi, it is quite evil. Handizivi kuti what is the purpose of us doing all of this stuff, because mama na didi vangu, they are not that type of parents whereby you can just ask them anything that you want. But what I'm suspecting is kuti dare iri maybe idare rekuti sisi vangu vange vachizongofa vari Rombe, because kwedu mukoma marombe acho akawanda. You will actually feel very sorry for some of my father's brothers. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. What a sad story. Anzi kudzinza rekwedu marombe akawanda. What a sad story. Asi ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Chingwe ndakaunoridzura naye mwanasikana ruva iri. Maybe you will save your cousin sister. But what if ukanoridzura obva watorohwa kana nestroke? Because zvinhu zvemishonga kaizvi zvinotyisa.